Muimbi wezimdanzo oshaya mushure mekunge aita tsaona yemumugwagwa. Hongu kutonga kwa Mwari hako, asi pamwe pacho vana chiremba vanozoregerera munhu zvekuti anozotosvika pakushaya, sezvakaitika kuna Inomas uyo aizikanwa nekuimba musambo wezimdanzo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muimbi wezimdanzo Innocent Chinguo anobva kuGuruve uyo aizikanwa nezita rekuti Inomas akashaya muchipatara cheParere Nyatwa apo akaita accident along Glenara Avenue and Samora Machel Avenue apo akarohwa nebhasi. According to police investigations, zvairatidza kuti munhu webhasi ndiye akanga ari wrong. Kukuvara kwakaita iko Inomas akatorwa akaadmitwa kuParere Nyatwa apo akaiswa muICU then akazoiswa muward later apo aiva akuvara mumusoro. Hama yaInomas ichitaura inoti vana chiremba vakaregerera mukomana vaisaita extra care naye pakukuvara kwaakaita mumusoro kuti adya here kana kunwa mishonga. Hello. Makadiko. Tiripo. Ko chicha nasoitika pana Inomas? Pakaita accident anga akakwara musoro. Saka vakakurumidzira kumuisa kuwadha pavachangomuoparata kumuisa feeding tube, vasi kunadzomutarisisa, vanga vasachamutarise alright, because every time yataienda taimuwana ari wiki achiratidza kuti chikafu panga achiri kuCCU nekuICU taitenga mukaka every, because anga achifidwa nemukaka, taitenga mukaka every day. Apa vavasachatomboti tengai mukaka, vavasachatomboti izvozvo, tichingowana mukaka watakatenga kumashure uku uchingorimo, vasingamupe, vanenge vangangobaya mainjection, mishonga chedzi vanga vasachamupe, taingowana mishonga dzatatenga dzirimo vasingoti dzakakwana, ichifunga kuti pamwe vari kutora kiriniki izvo ndedziya dzatakatenga dzichirimo. Okay, saka urongo hwacho hwakamira sei weburial yake? Mangwana vanhu vese vari kuenda kuGuruve. Okay, maita basa. Ladies and gentlemen, uku ndiko kutaura kwakaitwa iko nehama yaInomas ichitaura zvakaitika kusvika mukomana azofa. Ndinokumbirawo mungouya mucomment section muti rest in peace kumukomana.